Sekuru Mukadzi. Alhamdulillah, isusu tinosimba hatizive kuti munosimba. Aiwa, tinosimba. Vakauya here vazukuru pazororo reEaster. Vazukuru vakazongotipanika. Vazukuru ava vakapromisa kuti sekuru tiri kuuya. Vakabva wani. Apa imagara mwati handichaenda kuprime. Apo ndakatozvidemba ndikati dai ndisina kutaura zvangu paYouTube kuti handisi kuti andipo. Zvaindiita zvakanaka. But alhamdulillah tongoti seholiday ivo vacho vakauya vacho vakabatsirika nokuti dai tandisipo vaita matambudziko asi vakauya zvishoma. Handitika. Aiwa, tinotenda. Ndanzwa muchiti mune muzukuru apa kuSouth Africa ndizvo? Muzukuru wangu uya akabva South Africa. Akandoti manje so ane 1 week. Alright. So 1 week and a half. So akauya akati sekuru ndini ndakataura nemi ndichiti ndinoda kubuda hangu paTV nditaure matambudziko angu ndakaomerwa upenyu hwangu hasi kufamba ende magariro angu hasi kuita zvakanaka. Ndikati no kana takwanisa kuita kuti mukoma Robert vauya sekuru ndinongomanikidzira ndinongomirira hangu sezvo ndauya kare. Ndikati alhamdulillah unongoita ushingo wakadaro. Saka zvisinei muzukuru asangana neemergency tifanongoti patotowana mukoma Robert ipapo utongouya muzukuru umire patipa chivhitivhiti tigone kutaura namukoma Robert kuti zvinofamba sei. Handitika. Aiwa, zvinotenda. Vanzvadzi Mukadzi. Zvinofara Mukadzi. Tanzwa kuti mamirira. Handiti. Handitika. Mabva kupi? Cape Town. Mafamba. Handiti. Dambudziko ranetsa rati regai ndiendeni kwasekuru Achapola ndinobatsirwa. Rakatanga sei? Dambudziko iri rakatanga ndingati 2014 pandakangotanga kuenda kuSouth Africa. Ndopakatanga dambudziko rangu. Ndakatanga kurwara nechipfuva ndichizarirwa. Ndikamboshinga kuenda kumahospital. Asi kumahospital vainditi havana chavari kuona. Muchipfuva mangu hamuna dambudziko. Saka vaingondipawo mapiritsi ekungonyaradzawo marwadzo zvenguva iyoyo zvombonyarara zvotanga futi. Saka dambudziko iri rakatanga zvishoma zvai ndaiti ndikaenda kukiriniki zvaimboita nani. Asi zvakazopedzisira dambudziko iri mapiritsi asingachabvumi nokuti ndaiti ndikaenda kukiriniki ndaipawo mapiritsi vondipa neinhela. Asi zvese zvakapedzisira zvisingachabvumi kushanda. Ndakungogarawo kana yakwira chest iya andirari. Ndinorara ndakamira haibvumi kana kuti ndiise musoro pasi kana kuti ndigare zvandakaita izvi haibvumi. Inenge ichida kuti ndimire. Saka ndinoti kana yakwira chest ndinotori nenzvimbo yangu pandinomira kusvika kwaedza. Kusvika zuva rabuda. Ndinenge ndichizarirwa ndichitadza kufema. Saka ndinotofura kana mahwindi usiku irworwo namadhoo kuti ndikwanise kutsvaga mweya wekufema. Saka ndingati kuzoita serious kwayo yakatanga 2017. Ndepakatanga kuita serious. Ndichimboshingawo kumboenda kumapositori but hapana chaichinja. Ende havanawo zvavainditsanangurirawo kuti chikonzero chiri kukonzera chest. Saka kubva 2017 iyo ndaingorarama muraramiro kuti kana yakwira handirari. Inozongodzika yega kana yakwira. Chero ndikatora inhela ndinawo mainhela angu ndakatora. Chero ndikaitora ndikati papo haidziki. Inozongodzika yega pamwe kuma9 kana 10 kwaedza. Ndopiwe chiti yodzika ndokwanisa kuti ndirare. Saka yezvino yanga yakukwira everyday zuva nezuva rakasikwa naMwari. Ndaisarara. Ndaingorara ndakagara. Ndakamira. Mwana uyu kana apepuka usiku paya anenge achida kuyamwa. Ndinoita zvokupfugama. Because kuti ndidai so ndise musoro pasi inenge isingadi. Ndinoita zvokupfugama ndobudisa samundu yangu sandakadai. Kana ndapedza ndodzokera futi panzvimbo pangu.
ndinomira kusvika kwaedza. Saka ndoupenyu hwanga ndichirarama. Saka kana kuti ndishande zvanga singachaiti. Asi chero basa racho raindinetsa futi kuti ndiriwane. Yaigona kungowana basa zvenguva diki-diki. Pasina nguva tongonzwa murungu akuti ndozokufonera. Zvopera zvakadaro. Ndotsvaga futi rimwe ndoriwana. Dzimwe nguva ndariwana. Musi wokuti ndonga ndichienda kubasa, chest inorara ikakwira. Hatichaendi kubasa. Ndomuka ndiri munhu ari kurwara. Ndakutofonera murungu ndakutomuudza kuti murungu handichakwanisa kuita sei uya ndiri kurwara. Saka kushanda chaiko zvanga zvisingachabviri. Kana kuti ndibate mvura inotonhora yanga isingadi. Ndikangobata mvura inotonhora kana kuwacha ndoita mvura yekudziisa. Ndodziisa ndichibira mubhaketi ndichiwacha washeni yangu kusvika yapera. Kana kugeza handigeze mvura inotonhora. Kana kufese chaiko kugeza mvura inotonhora chete yatokwira chest. Saka ndomararamira ndandichiita iwayo kusvikawo ndazoona mainini wangu vari kuCape Town. Ndingati ndakavashanyira kumba kwavo. Ndavashanyira ndikawana vachinditi ndakatenga smart TV. So pane zvandinoda kuti uone paYouTube. Ndikati ndobva vatanga kuplaya paYouTube. Ndikaplaya mavhidhiyo aSekuru Achapola. Akati nedambudziko raunaro plus nematambudziko atagara tichingosanganawo nawo. Inini ndakakurira kwaamai vangu. Ndobva ndakakura ndokwandakareba. Saka murongwedza matambudziko asingaperi. Akati so ndaitofunga kuti December timboenda kumusha. Tinosvika kwaSekuru Achapola timbonzwa kuti chinonetsa. Since iwe uchirwara kudai timbononzwa kuti chinonetsa. Uno zvatiri kushaya rubatsiro. Saka last year December takaronga. Inini mari ndandisina yokuti ndibuye kwaSekuru. Vakanditi iwewe chingotsvaga mari yebhasi. Isusu mari yokuenda kwaSekuru Achapola nekunoti uchanorapiwa zvese tisu tichaita sei? Tisu tichagadzira. Vaviri vanomenini vangu vari kuCape Town. Tichabatsirana. Iwe chingotsvaga mari yako yebhasi chete. Ndikati alright. Murume wangu ndikatomuudza akati hapana chakaipa. Mari yebhasi tichaita sei? Tichakutsvagira. Ubva vana mainini taifanirwa kukwira musi wa31 December. Vakatondibvunza wakadzirira here murume wangu apai nditi ndataura nemurungu. Saka tachaisa mari musi wa30 ndopachandisendera mari. Saka chingogara wakaita sei wakagadzirira. Ndakatogara ndakagadzirira mabhegi angu zvese ndakarongedzera ndakapedza. 30 iya ichisvika handiona murume wangu hana kana chari kumbotaura. Zuva rakutonhoka mainini ndobva vandisendera meseji. Vakati haufa mangwana kandozuva rokuti tinotenga matiketi kubhasi. Akati regai ndibvunze chii mukwasha wenyu. Because ndiye akandimisa nenyaya dzemari. Akati murungu akati asenda mari nhasi. Saka regai ndimunzwe izvozvo. Murume wangu sezvo aivepo vanamubvunza akati mainini vari kuita sei vari kubvunza ndauya yekuenda kumusha. Vari kuti mangwana tinoita sei tinotenga matiketi. Akangondipandukira. Vandiudza kuti vaudze kuti ana mari mufungudza kuti mari ndoiwana kupi. Zvawakati wakataura nemurungu. Murungu akati achakupa mari. Akandishaudha. Zvimwe zvandisina kumboziva kuti asengenda inyaya nyuwani kwari. Akati tovaudza kuti ndakana ina handitombona mari. Handitori vaudze kuti ngavaende kana vachienda. Inini mari handina. Tiba ndafona ndakatozoita phone call. Mainini ndomamiro aita nyaya. Vati mupe phone titaure naye. Because hanga akataura iye kuti achakutsvagira mari. Azozoti ndane last minute sei. Dai akatiudza pane nguva pamwe taitawo imwe plan yokuti tikutsvagire mari tikwanise kuenda newe. Haoni here urwere hwako. Inga uri kurwara zvimwe zvisingaiti hazvioni nei harwadziwi nei. Ndobva ataura naye paya. Akati aiwa inini mari ndaiwana muna January. Saka imimi endai uyo achatevera.
vakati aura hapana chakaipa mainini wangu nobva vauya mainini wangu vanga vakaronga kuti vari kuuya kwasekuru Achapola vakatombotaura nasekuru Achapola vakatsapa ndakangozonzwa mainini wangu akuti ndakutanga ndasvika kubulawayo kumusha kwemurume wangu ndozoenda kuHarare tawo auraiti ndibva ndazonzwa kuti ndava kumusha kumberekwa ndanzina mama timbo nditange ndasvika kumba tonorongerana pamwe chete toona kuti tingaita sei nawe kufamba ati auraiti hapana chakaipa pasina mazuva ndakazonzwa mainini wangu kuti zvekuenda kuHarare zvaramba mama vati mari ishoma yekuti inofamba kusvika kuHarare kubva zvapera zvakadaro nokuti panga pane dambudziko rokuti hanzvadzi yavo festival neumba mavo ari kupota chimurasika njeri saka ndo dambudziko futi ravaida kuita sekufambira vakati ndikati kusaka dambudziko rasekuru vati roitwa sei vakati aiwa vati timofamba mun'anga dziri munharaunda vanoona zvichibatsira izvonzi aiwa vatopopota vakati mari aikwana kuti tisvike kuHarare 500 US ishoma alright hapana chakaipa zvichibva zvangoperawo zvakadaro ini ndibva ndangogarawo ndakadaro nedambudziko rangu ndichingorwara ndakadaro ndisina rubatsiro ndisina kana anondibatsirawo kuti nhaiwe idai pasina ndopandakazoti February ndabva ndaenda kwamainini vangu vadiki ndavashanira mainini vahomba ava vakazodzoka kuCape Town ndofunga vakangoita 2 weeks ndobva vati vari kubasa anzi vakasvika makuseni kubasa vasvika kubasa kuya anzi vakasvika vakati ndine nzara saka zvandine nzara vanoshanda mumaguest house ndokuza kuti maguest house vanosiya zvikafu chichi saka maguest aya anzi vakasiya drink juice 100%. mainini vaya vakati ndiri kunzwa nzara vakati muninawo varega ndinochi juice iri andovatora juice iri andobva vano vachingopedza kurinwa juice iri andobva vati ndiri kunzwa kuremera umo ndikuita munhu ndakagarwa but ndakuita kunge munhu akadhamba anzi namaini vandikati juice ravanoria ndofunga ranga rine waini ndofunga maguest avo vakaita sei vakasiya waini ndofunga vanga vakadhailuta nejuice saka wakutodhakwa iwo hanzi ndikutoseka paya hanzi ndione vakutotanga kutodai vakuti ndikutsva ndipo mvura andobva ndanochera vamukavapa hanzi kubva vani mvura iyo vakati ndikuda kutimwa hanzi vakati hazvichatoiti atidzike pasi bosi vanoshandira pamusoro atidzike pasi ndotsvaga rubatsiro kumagesti kumasecurity ari pasi ndobva vatodzika vakutokumura hembe vakutoti ndiri kutsva ndichakwanisi vachisvika pasi paya vatokumura top vakati zvisi kuchaita nditsvagirewo ambulenzi ndiende kuchipatara mainini vaya vachimhanya kutsvaga ambulenzi vachifonera murungu vakafonera ambulenzi saka maambulenzi anombononoka vanenge vachingobvunza mibvunzo yakawanda uka havachatokwanisi munhu akutorutsa kutodii murungu unobva ati achirega ndiite ndiuber chite uber inokasira akasiri kuita sei kuenda kuchipatara hanzi pasina nguva ipapo uber ichisvika vachienda kuchipatara kuhospital ini mainini vadiki vanhu vanofonera vakati mhanya uite sei uye kuno mainini vako varwara zvisingaite kuvaita sei zvanzi vanhu majusi ndichimanya paya ndichisvika kuhospital kuya ndichiona akutoita kunge munhu akurasika njeri vakutokotaura zvimwe zvisinganzwisisiki ndakagarwa mumapfudzi ndine chinhu chakandigara vambotaura zvinhu zvisinganzwisisiki tokutanobva vatora vanopinda navo vakati aimbombomeraanzi timbomwa kuti chii chirunetsi vakagara mukati mekuda zve2 hours takangovamirira ndopatakazofona tikafonera dhokta tikamubvunza kuti ko munhu wedu watakangomirira zvinofamba sei zvanzi ari kuuya ipapo avaraiti tikati avaraiti zvanzi ndipo tatoona vachifamba vachiuya pano tichiona hativaraiti but vazvimba fesi tikati ko chii problem kuna dhokta zvanzi dhingi raanoaranga rine madrugs saka ndo zvanga zvakumurwarisa nokuti anwa madrugs akawandisa semunhu ano asingazivi kuti mune nemadrugs saka madrugs acho apera here mumuviri kanzi aiwa hasisina kana problem hanhu bata vatorosvikaenda kumba svika kumba
takarara. Mangona makuseni wakatoti aiwa ndatoa right. Saka vanga wanzouye kucheck up. Ndipo wadzokera kucheck up after 2 days. Ndipo wasvika wakatatu zvanzi aiwa mumira musina kana drug kana china musisina. Vatadzokera kumba. Asi kubva ipapo kusvikira nanhasi. Maini navo vari kurwara. Vari kudzokera muhospital vachidzi hapana kana problem muviri mako hamuna kana dambudziko. So nauya ivapo kuzorwara kwavakaita vanga vanditi vanondipa mari vati tichabatsirana ivo nemunina wavo nasekuru baba vavo vari kuSouth Africa. Tichakupa mari ukwanise kuenda kumusha unorapiwa. Mari yanga yatovepo maine navandopa vakarwara zvamudobva zvavo. Mahospital vaine vaya vakanza kuna dambudziko vanga vakuenda navo madoctors kurikudiwa mari. Vakutora mari iya yanaifanira kupiwa inini ndo yakuenda uko. Chibva zvapera zvakadaro futi. Ndichibva ndagara futi zvakadaro idambudziko rangu. Papa ndakazotaura nemurume wangu ndikati ona dambudziko iri pandikubatsirai zviri kubva zvaramba. Wadii kungoti pawo chero mari zvainongokwana bhazi. Ndakataura kuna Sekuru Achapola ndikaudza dambudziko rangu vati vanokwanisa kundibatsira. Chingondipawo mari yebhazi ndikwanisa hangu kungonosvika paSekuru Achapola. Pamwe ndinganokwanisa kubatsirika. Because ona handisi kurara kurara ndakamira siku nesikati. Chest yacho inongokwira anytime payadii. Ndopaakashinga kutsvaga mari yebhasi yakaramba kukwana mari yebhasi akandipa 1.5 ndopashota 1.5 akati ndichazama kutaura nemurungu wangu akabata nemurungu akati hai ndikana kuda zvemari ndotozokupa kunana Chuma ndopa ndotozokupa wakutora livi izvino na mari inokwanisa kubudisa. Ndibva ndagara kuti zvakadaro ndopa ndakazoona kuti ndoita sei. Ndibva ndataura nemukadzi wemuzukuru wemurume wangu ndichimuudza dambudziko ndirikurwara asi ndikushaya kana munhu anondibatsira kuti andipewo mari yebhasi kuti ndikwanise kuenda kumusha. Ndopakanditi ko maidii kutaura nguva yose naikoko. Ndikati ndaingofungawo kuti pamwe unoita sei unozviziva muzukuru taitaura unaito ndakambobvudza wani kuti ndinorwara. Akati handina kuziva ini kuti dambudziko renyu chinhu chitori serious. Ndaingotopangawo chinhu chinokwanisa kudii kupera. Ndikati aiwa ndichiri dambudziko saka ndikuda kuenda kumusha asi mari yangu yebhasi iri kuramba. Ndopakanditi aiwa inini regai ndikuperetei mari. Sekuru achasawo chase unipa mari yangu. Azineiwo ndakangofunga kuti pamwe ngotaurawo manheru iwawo ndopatomusendera mari yangu 1.5 mari yangu yebhasi ndikaita sei chibva yakwana. Ndobva ndakatoti handichamiri akandisendera mari iyoyo Friday. Saturday ndibva ndatoenda kunotenga tiketi ndikati inini ndakuenda chandinongoshuvira ndikushuvira kunosvika paSekuru changu pamwe ndikakwanisa kubatsirika. Ndomawiro andakaita chibva ndafonera Sekuru ndikaudza Sekuru ndakabanzira ndanga ndakupindura nambuya mbuya ndovanda ndakutaura navo vakandipa madirections ndikadzikira pakutangarira apo. Ndaiva nemabhegi hangu handina wandatomboti ndasvika izvozvo ndakangouya namabhegi hangu vese. Ndikati mbuya manje mabhegi handinawo. Vakanditi afamba tevedza road. Ndikati mbuya handisi kumbokwanisa mabhegi handinawo handikwanisi kana kumatakura ndiri ndega handikwanisi. Vakati aiwa chimira ipapo isu tiri kubva nekutauni tiuya tiita sechikutora ipapo. Ndikati aoretimira naita basi. Zvishoo vakasvika mbuya Sekuru Achapola nambuya Achapola vakandita kupa nemabhegi hangu kuti asvika pano. Handisi kumusha ndekupi? Mushamurere ndikwamaiko ndikwababa. Ndikwababa vachiri kwa baba variko? Baba wakashaya 2012. Kune vamwe vachiriko? Ya kuna tete vamusara tete varwara. Tete varwara. Makambaudza kuti tete ndarwara ini. Ndakavaudza asi vaingoti dai wakwanisa kuuya kumusha ndokwaunokwanisa kuwana rubatsiro. Handiri. Ndizvo handimakwanisa kuuya kumusha.
Umusha kwacho kwakusikuru. Handiko. Handitika. Ha, Sekuru. Mwanzo muzukuru wenyu tati kubva 2019 ndizvo? 2017. Akurara Akamira Sekuru. Yeah. But nyatsoziva. Because 2017 aurara Akamira. Inini pasi andipe kuti ndizive kuti ko auya kurara Akamira ere. Alright. Mane one ndafuki tsimu pana mane. Ndakasvika Tuesday pano. Tuesday. Ndobva manzi chi? Ndakasvika muno mudare Sekuru nditi aiwa tichafonera mukoma ropi. Kuti vanosununguka zvarini kuti vasvike pakati. Kubva musi wandasvika Sekuru vane mushonga wakandipa wekuti ndigeze. Ndinogeza na 6, 9, na 12, na 3. Kubva musi iwoyo wandasvika pano andambova kusvikira panasi. Saka tokudischarge. Iti kana mawaja wanga wandimirira chini. Ukawandimirira chiwa. Warapo wapora wakanzi yaumusha ndizvo chimwe chi. Ndakutora mabhegi watodzokera kochi. Aditika. Sekuru. Zvanzi kubva paakauya. Makampa ndio ma prescription. Prescription yacho. Hanzi ndakutorara. Yeah. Ndinotarisa nguva dzese kutarisa nemwana bosi inini ndinoita care nevana vadiki. Bosi vamwe vanhu vakachirwara hauzoziva zvinompotera. So tinotora nguva yekuti yekumonitor kuti zvavarara pari zvino so. Bosi vanorara madzimai vega vega. Saka tinotarisa kuti ende munotarisa madzimai kuti madzimai vakarara sei. Mumwe munhu nekurwara angararire mwana. Sekuya kwakaita neya achitaura nhoroondo yake. Asi alhamdulillah. Ini ndakatofunga kuti vamwe vakungondinyeepera yange iri shungu yekuya kuharara. Ala wallahi. Auna umona Akamira. Zvaindiudzaka. Ndakatarisira kuti ndichazoona one day. Saka ndakangomona pese apa nokurara notamba nemwana wake ndikati uyu mukazi uyu wallahi. Saka ndofunga pamwe majini yake yanga asingadi South Africa. Aiwa no isusu tikatari iwe unoita izvozvo nokuti mutandango zine musungo waroyi unoita kuti munhu zvinhu zviri kumukanganisa zvisuduluke. Saka isusu chatakaziva chekuti akangogeza chete wallahi ndio jikiseni rikuru because ndio linorwisana nemweya wakaipa. Hungu kuzalirwa aizalirwa South Africa. Ikoko ndio kunowanika mawaini, ndio kunowanika madrugs, ndio kunowanika satanist ese achingonwiswa zvinhu maloji. Saka isusu alhamdulillah takangoti ngangoshandisa izvozvo abva toita zviri nani. Sure mwana akachitambura. First day munhu wese akamudza tsitsi. Munhu wese kumutasa sakatasa pasi. Kuti wati munhu akubva South Africa vanhu akangozvira mabhegi kupera nokuti mabhegi South Africa yakaiswa solo tape. Yanenge yakaiswa solo tape kuzoti bhegi reSouth Africa iri. But vanhu vese akamudza tsitsi kuti wallahi sure ndinofara chaizvo kuti ari kutaura ega. Haana kukumbiriwa, haana kuita sei, mwana wake ari kuyamwisa, mwana wake ari kufara. Ndozvo tinoda izvo. Handiti. Tinotenda Allah subhanahu wa ta'ala. Handiti. Saka murume makamuzera kuti ndikutorara ine kuno. Makamudza. Akara kuti wazoraraoka. Agozi handika apa angachirareka. Handaka Haida vayene mwana chete. Apa ndegaka. Tikura kurara kukurara. Kurara chaivatorara ega. Handiti. Ko kwana maini. Kuti kwamakanditi enda ini ndazoenda onai pandani makambovaudza vari kuti ochi vari kuti ivo vamaini nevakura vari kurwara vari kutokwira nesandi alright. Handiti kumusha kuurungwe kumberengwa ndo vari kurapadza chenda haya hatiipindiri pane vamwe vanotaura vachiti hapana munhu anogirwa asipo. Handi mazvori. Imimi pamwe zvichida mukazosakana navo kana kuti mukataura navo munenge muri chapupu kwavari. Decision yekuti ndiri kunanga kupi ndeyavo. Handiti mazvori. Aiwa, izvi tiri kutenda Sekuru Achapola. Ndine chivimbo chekuti pamberi apo muchazoita zvongotifonera futi muri kuCape Town. Ndichauya mukoma.
akazoti ndakumhanya kuma Robert muzotokutumira pamessage makuti nhasi muchazoda kutumira mamessage wakuita kuenda angomadatsa vakataura zvakanzi ininika ndafunga mhuri yangu nko ndakada vanotanga upenyu nyuva mhanya kumhuri yako isusu ndochi chinhu chakakosha kwatiri alhamdulillah handitika saka tichazenge tichazodzoka mero kana sekuru azokudza kuti dambudziko racho riri kubva kupi tozonzwawo kwesire makuhwa tiri kungosiya nyaya yedu mubvunzero kuti zvino chichi asi aiwa tinotenda sekuru ndakakugamuchira uye vari kukubatsira iwewe wega uri kupupura munimwe kuti kubva pandakasvika ndiri kutorarama handiti asi kuchipatara ikoko kwamaenda kumadhokota ungatodiagnosa kuti asma asi mbangopa ini here vakati singosanoshandisa asi asma yakati sikuiona kuti tizive kuti tokupa mapiritsi api hatisi kuiona handitika